achimupenyu kuti inyanzvi mudzei nepamusaka pei chikomo chichiremera vari kure kudzikisira vedu kunoti pei zvokusina muhoro kana pei mubayirei nzombe munhu akashingirira magitari ainzi chirombe nyore haisi kuriritira chipo dzamara chaita maruva nezvaigona umwe nazvo akangoinda muguva mukukava zvakwaishuva kuva japrayzah izita richagara kuvata kana kumira kusvika kumahombekombe kwenguva wagwizi maiti kuuzumba vanhu vakaramba kufunga kumaforo kukatogwa dhavhidi zvisina naye funga mbiri aibata kuti nga kutomuka seanopenga hero goto rine hwema vanhu muvhu tichita vekunonga kunjakatandarira dzembira makumbotsotsa pasi zvinopa kugutsurira nekutambirira zvaendwa mwenda mberi mukono watanga takamirira unoti kugona kunyora kuimba zvawanyora kuridza zvawanyora kutamba zvawanyora regai unzi unobudigwa kumusana nenyora dzawakatemegwa wega unotonyora here kana vanokunyorera iwo tonyora shasha yemavhidhiyo kubva pana ndinotsvaga mariya raifanira kutengwa nemari zhinji bhamariya gochigochi kumbomura mutena namachembere wakahwina mizhinji mikombe mukunzei zvatiri pano pachikomo tauyawo kusungano yerudo kasungano manzwi akaurungana zvakasungana neunyanzvi zvakasangana chimuti varidzi vacho mwenda mberi vakaki vengoma murimi varidzi vacho murimi huru dzaigere payakagadzikwa parutivi nechiremerera ndiwe gamba guru kutonga kwayo ikarira ndinomerera kana zviri nyore ngandidetsembe nadhavidho diamond zahara mutukudzi mavhadho kana yeme alade zvimwe titende japrayzah muenzaniso wemuimbi akakwira ladha chii chimwe chandingaedha vana baba harare vava kuzviti macity father wakafitwa nezvauri sekusviba kuna mutukudzi aive mutema panziyo dzake netsika dzake nemutauro wedu ndiyo kamanzi yevanhu vekwedu sezvauri mwenje kwatinobva ambasadha wenyika yedu vachidada newe vana vamatara nyika shasha munyika medu ukandiwana ndichinanganidza vhidhiyo rewalitikali usandiporovoka zvimwe hazvimufadze sitimela akanaka chete ari pakuvhoka detembo rino ndiwo kamaruva enyu changamire ngazvitenderere ngazviende machembere mberi kuzvirenyiro tambirai vembiri nemukurumbira mwenda mberi naMambo Guramatunhu ndiri nyanzvi yemanzwi ane musikanzi achibaya semunzwa svikiro renetembo pano ndo padzinosvikira nyanzvi